Madzimai muri kuHeroko, ndokukwazai mese. Ndiri pano pachibanda media ndinitete venyu mu2K. Okay, nengo yechirume inodyiwa sei? Nengo yechikadzi inodyiwa sei? Ndoda kupindurai muzuva ranhasi. Handitya, ndoda kutangira nekunhengo yevarume. Okay, nengo yevarume madzimai. Ngatigonei kudyawo chi? Nengo yevarume. Nengo yevarume unotoiisa mukano. Inodyiwa. Uye zvekare pakudyiwa paya make sure murume wako ari smart. Chero ari smart, chero asiri smart, muudze kuti enda unogeza. Kana uchiziva kuti wakazvipira kuti zuva ranhasi ndoda kudya nhengo yemurume wangu. Unotomudza kuti enda unogeza baba mwana. Handizvi, haumuzotoda kuitei, just ngomudza kuti enda unogeza. Handitya, achageza, apedza kugeza achauya mumba hazore mafuta. Nengo yake unotoidya ende unoishishina kupfura zvaunoita sweet milk melo riaria unotopfura ipapo ugorishishina handiti so unotoishishina nengo yake yaya uye zvekare pakudya nengo yemurume usanyanya kushandisa mazino kuti agume panengo yake zviri painful anorwadziwa zvekuchero ma feelings anoenda shandisa rurimi tongue uchiuza rurimi rwako handitika time yaunotoyuza rurimi rwerwerwe uchidya nhengo yake anotonzonge irimo mukati so nhengo yemurume wako inotodyiwa ende usaseme murume wako kana uchiona kuti ari ane uchapa bheta atange agesa wonyatsa kuidya nhengo iyoyo inotodyiwa handiti ehem zvinoita kuti murume anotofarirawo izvozvezvo nekuti chinoita kuti murume afarire mumukano munodziya kupfuura zvinhu zvese chero ukanzi unopisa muviri sei chero ukanzi kuzasi kwako kunodziya sei haakudziirane nemukanwa handiti anokasika kutotunda nemukanwa saka nhengo yake farira kuidya handitya okay toya kuvarume zvekare nhengo yemukadzi wako inodyiwa madyirwo anoitwa nhengo yemukadzi wako ndosaka tichikurudzira kuti vakadzi ngavave neatinoti matinji handiti kunonzi kudhonza kuya kuya nonzi vanakadzi vanasikana vanofanira kudhonza zvinhu zvakakosha murume wako panodya nhengo yako haadye kwese kwese but zviya zvawakadhonza zviya zviya ndizvo zvaanosvisvina achisveta achidya achiwedzera kudhonza futi handitya saka vakadzi ngativei takadhonza kunyanya izvozvo zviya zvimatinji zvatodhonza zviya zviya ndozvinonyanyofarwa nemurume achisvisvina achidi achidi uye zvekare matinji anotonakira varume chinonakira varume pamatinji time yaanoisa nhengo yake mukati mako iwewe chinenge chakabata matinji ayaya anenge akaiti mba handiti akaibata matinji iwaya saka akakosha kuti munhu wechikadzi unge uinawo ndiwo aanotamba nawo zvekare achisvisvina achisveta achiita sei handiti chinhu chinonakidza pasex guys ka chinhu chidiki diki but mugonasa zvinzwisisa zvinhu zvinhu zvidiki diki zvinongonakidza pasex so but mogona kusazvinzwisisa asi ndoda kuti muzuva ranhasi muzvinzwisise kuti munhu wechikadzi ivawo uine matinji anonzi matinji aya murume atonakidzwa nawo kumatambisa achisvisvina svisvina achidhonza dhonza anditika zvinotomufadza izvo zviya zviya matinji akakosha kumunhu wechikadzi chinonzi mukadzi ndicho chinhu icho chiya chinonzi matinji ungava unogona kuwache kana kusuka kana kudii asi matinji akadii akakosha kumunhu wechikadzi so ngativei tinawo murume anotonakirwa nawo matinji ndo chinhu chinonakidza pai pakuita sex handiti so vanhukadzi ndokukurudzirai kuti munge muine matinji.